Zimbabwe tasangana nenyaya iri kunzi yaitika nhasi kumugodhi waScott pedzisai sakupwanya kwainzi kwakafira vanhu 15 kuya. Good news dzatasangana nadzo tibva taenda nadzo panapa nhasi panyaya version vanhu 15 vaya vari kunzi havana kufa sofa kwatobudiswa 9 vatorescuwa vatobuda ndivo vanhu vacho vamuri kuona vapenyu 5 ende inyaya dzinofadza. That's good news ende ndo nyaya yavharira iko zvino mastreets ese iko zvino nekuti vanhu vanga vatonetsekana kuti zvechokwadi vanhu vangangofira mumine just like that nenyaya yeaccident yakaitika yemumine imomo because itongori njodzi ingoriwo tsaona zvinhu zvekuti hapana anenge achidawo ende hapanawo futi munhu angada kufirwa nemushandi wake zvinhu zvinongorwadza but munongoziva kuti inyayo yanga yatosumurudza muromo yakawanda mapolitician vanga vatanga kutotaura zvakasiyana siyana vakutotanga kutorwisana munongovaziva vanhu vepolitics mwana wachati aiwa iwe hausi kumaintaina mugodhi wako isystem yenyu yamunoita imi vanhu veZANU PF kuti hamumaintaine zvinhu munemida kudya mari yese kuti muzoenda makunospenda zvenyu muchitenga mota dzinodhura muchiita sese muchispenda but aiwa nhasi muri Zimbabwe nango ndiuye nayo munongoziva kuti panapa inini ndine nyaya metician ndinoita kuweka nyaya semets saka ndabva ndangouya nenyaya yacho panyaya version kuti ndikuonese ndichikuudzai zvinhu